ese havana kuuya sezvinotarisirwa kuti ndizvo zvinenge zvakaita muguta guru reHarare. Saka tingati pane confusion whether people should go to work or whether people should stay at home. There is confusion. Kota yemotokari yauya. Kota yedzimotokari yauya muguta reHarare. 3/4 hadzina kuuya. Nekuti muno ndakaitofunga kuti pandinenge ndaamuno mutown ndo patinenge taakuona uwandu hwedzimotokari. Tasvika pambuya neunderstatue. Hapasvikiwe zvechiwaiwai panapa. Motokari ishoma. Saka naizvozvo regai titene toteedza mugwagwa unoenda kaChitungwiza. Timboona kuti zvakamira sei nemugwagwa iwoyo. There is heavy police presence mumugwagwa. Mapurisa akazara. Asi migwagwa yacho haina vanhu. Ndose maonero amuri kuita. Haisi Harare yamunoziva iyoyi. It's not normal. Guta reHarare rakachena. Vanhu vashoma vari muHarare. Tichaona nekufamba kwenguva kuda masikati zvinenge zvashanduka ameno, asi pari zvino it's not business as usual. Ndozviri kuitika kakuno kuguta reHarare. Change chikupai zviri kuitika Bulawayo, change chikupai zviri kuitika kwaMutare. Munzwe kuti kumaguta iwayaya zvakamirawo sei, asi muno ndo mamiriro azvakaita. It's not business as usual. Nzvimbo ino yatiri kupfuura nayo ana Copacabana ava inzvimbo yatinoziva dzimotokari dzichinge dzakazara, vanhu ari manyongori. What do you expect mucapital city kuti mubva manzi hamutorina munhu? Aiwa, hazviitike izvozvo. Naizvozvo ndo mamiriro akaita zvino. Pari zvino vanhu varimo, asi vanhu havasiriwo vatinoziva vanenge vari muguta reHarare. It's abnormal. Kuda vamwe vanenge vachida kutesta kuti chambona kuti nhasi zvinombofamba sei, mangwana tozoenda. Kana kuti vamwe vanoti regedzai tingonoita zvakati tinovhara nekuti zvikazooma zvinozotinetsa. Saka naizvozvo i1-2 testing inenge ichiitwa nevanhu legendary. Ndiri kuona Macheso hanzi legendary. Chakupai chirongwa chimwe chine zvokuita nevamakombi waya very soon. Ndofunga iyi yamuri kuona iNet1 building ndo zvirimo muHarare. Motokari dzirimo asi hadzimo. Mumwe munhu anogona kukutaurai kuti manga musina mota muHarare. Anenge asingareve kuti hamutorina motokari, asi anenge achienzanisa nezvaajairira kuona kuti zvinenge zvakamira sei. Ndo mamiriro azvakaita pamuri kuona pamuzinda mukuru weZANU-PF. ZANU-PF headquarters ndo patava. Ndofunga kune vari kuda kuziva mamiriro akaita guta reHarare kuseni kuno uko ndo zvazviri. Tichazokupai midday tichikuudzai kuti zvakamira sei, pane machanges here anenge aripo kana kuti hapana.